Izve vanhu vaMwari pakutaurirana shoko raMwari. Zuva ranhasi ndine nyaya yanda pamusoro weshoko unoti kana dambudziko rakuvinga unomutsa ani? Kana dambudziko rakuvinga unomutsa ani? Ndichaverenga kuna Jona chapter 1 kusvika pa15 ndigoverenga zvekare kuna Marko chapter 4 verse 35 to 41. Jona chapter 1 verse 1 to 15 ndichangoverenga mamwe mavhesi mashoma, amwe mozoverenga moga, Mwari achikuitirai zvakanaka. Zvinonzi Jona unotumwa Ninevha naJehovha, ndiwo musoro weshoko, asi unotiza. Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Jona mwanakomana waAmitai richiti, simuka uende Ninevhe, riya guta guru, undoriparidzira, nokuti kuipa kwaro kwakwira pamberi pangu. Jona watumwa kutoparidza. Guta kana raipa, kuipa kwaro kana kwasvika pamberi paJehovha, kukanzi ndaunowaparidzira, kureva kuti Jehovha ari kuda kuti vatendeuke. Right, paverse 4. Asi Jehovha akatuma mhepo inopenga pagungwa, dutu guru rikamuka pagungwa, chikepe chikashumba kuputsika. 5. Ipapo vafambisi vechikepe vakatya, mumwe nomumwe akadana kuna Mwari wake, vakashingaira vakarashira mugungwa nhumbi dzakanga dziri muchikepe kuti chirerukse. Asi Jona akanga aburukira mukatikati mechikepe, akavata pasi, akabatwa nehope chaidzo. Ipapo mwene wechikepe akauya akati kwavari, nhai iwe muvati, wakaita seiko? Simuka, dana kuna Mwari wako, zvimwe Mwari angatirangarira tikasaparara. 15. Ipapo vakasimudza Jona vakamukandira mugungwa, gungwa rikanyarara pakupenga kwaro. Nyaya iyi tinongoiziva kuti Jona wakatumwa naMwari kunoparidzira Ninevha akaramba, akabva akati kwete, zvokuenda Ninevha bodo, ine ndokukwira ndokuenda kuTashishi. Ari muchikepe ichi chokuenda kuTashishi ndopamuka mhepo apo. Vakaedza zvavanogona zvikaramba, kusvika vakanda mijenya ukabata Jona. Ko nhai iwe akati ai ndiri muHebheru, handinonamata Mwari chaiye wakasika denga nenyika. Ko zvinotokuita sei kuti zvitiitire musha? Akati chindikandai mvura. Nyaya yandiringoda apa ndeyekuti Jona paakamutswa gungwa harina kunyarara, kusvika akandwa mumvura ndo parakanyarara. Paakamutswa harina kunyarara, kusvika iye muvati uyu akandwa mumvura ndokubva gungwa ranyarara. Right. Ngativerengei kuna Marko chapter 4 35 to 41. Ndichaverenga, muverenge mega kubva pa 35 kusvika pa 41. Asi ndichaverenga 37. Zvino dutu guru remhepo rakamuka, mafungu emvura akarova achipinda mugwa, rikanga roda kuzara. Asi iye, kureva Jesu, pa 38, asi iye akanga ari mushure megwa, avete pamutsago ipilo. Vakamumutsa vakati kwaari, mudzidzisi, hamune hanya nesu tofa here? Akamuka akarayira mhepo, akati kugungwa, nyarara, udzikame. Mhepo ikanyarara, kudzikama kukuru kukavapo. Chandinoda kuti tinzwisise apa ndichokuti paita zvikwepe zviviri. Kune atumwa naMwari kundoparidzira vanhu shoko, akaramba, akaenda kwaanoda, ndokupinda muchikepe achienda kwaasina kutumwa. Mhepo yamuka, vakamumutsa, vamumutsa, mhepo yakatonyanyisa, kusvika vamukanda mvura, mhepo ndokunyarara, gungwa ndokudzikama. Kozouya munhu ari kuvatungamirira, avete vari kuenda zvavo mhiri kundosunungura vane mweya yetsvina. Mhepo inomuka zvekare mugungwa. Iye Jesu avete achitove papilo zvake, but arimo. Vanomumutsa, vamumutsa anomuka, orayira mhepo, oti gungwa nyarara, dzikama, gungwa rodzikama. Saka iwe unomutsani? Nokuti vese vavaveta. Panouya dambudziko rako,
rinouya nokuti someone is not on guard. Kune vamwe vanoti isusu tinochengetwa nezvinotichengeta. Vamwe vanotochengetwa nemidzimu, vamwe vanotochengetwa nemashavi, vamwe vanotochengetwa nehameno zvinovachengeta. Kana dambudziko richinge rasvika, that means zviri off guard, zvanga zvivete. Saka iwe unomutsani. Nokuti pane zvimwe zvekuti ukamutsa still hapana kudzikama. Kune vangani vakawanda vakanyanya vakaenda kudzin'anga, vakaenda kupi nekupi kwavakaenda, hapana chakaita. Nanhasi dambudziko rongovepo, kana kuti rakatozopedzwa varasa n'anga dziya vasiyana nadzo. But wakachenjera anomutsa Jesu. Nokuti anoziva kuti kana ndangomutsa Jesu chete, iye ane simba rokurayira mhepo. But uyu Jona amutswa haana simba rokurayira mhepo, ari kutotizavo mhepo yacho. Jona kutatidzikame kumukanda mvura. Ende mind you, Jona anga ari munhu waMwari. Jona anga ari muprofita waMwari. Jona anga atumwa kunoparidza. Kureva kuti akanga achitori mushumiri. Kune vamwe vanhu vari kumutsa vashumiri nhasi. Kune vamwe vanhu vari kumutsa vaprofita nhasi. Kune vamwe vanhu vari kumutsa vafundisi. Kune vamwe vanhu vari kumutsa vavhangeri. Kune vamwe vari kumutsa iwe. Vanhu ivavo havana kuipa mberi kwaMwari, asi vari kumboita here zvinoda Mwari. Vuye vanhu ivavo, kana wavamutsa pane chii chiri kugadzirika. Pane vanhu vanotungamirira vanhu panyika kuti vanhu vafambe nenzira kwadzo, kuti vanhu vadzidziswe. But anopiwa mbiri chete, ane simba rokuita zvinhu ndiKristu Jesu. Iyeye ndiye anofanira kumutswa muupenyu hwevanhu. Kunyange ava ukavavudza mutsa Jesu, kana wamutsa Jesu anorayira gungwa ronyarara. Enda akandwe mumvura, anokandwa mvura ndiJona. Ndosaka muchiona vamwe vanhu vakazotiza vachisiya vatungamiriri vakasiyana siyana, vachisiya vaelders avo, vachisiya vavhangeri vavo, vachisiya vafundisi vavo, vachisiya machechi avo, vachidii vakuenda kumwe vako. Why? Nokuti vamukanda mvura vaona kuti zvaari kunditungamirira hazviitiswe. But ukamutsa Jesu haufa ukamukanda mvura, nokuti iye ndiye anotonyaradza gungwa. Saka iwe unomutsana. Gara uchizviyeuka kuti kana dambudziko randivinga ndinomutsana. Mwari vachikuitirai zvakanaka, Mwari vachikuropafadzai. Mazuva ese upenyu hwenyu muchirangarira kuti kana dambudziko rauya, zivai kuti tinomutsa Jesu, nokuti ndiye ane simba rokunyaradza mhepo dzoupenyu hwenyu. Muzita raJesu. Amen.